chimbonzwa vazukuru pana ari kupisa aiwa ari kubvira aiwa ari kubhebha inzwa zvopera manje mwari wangu ndongova pomfera kuti hello mwari pana vanhu vari kuda kutsana mwari is physically yanga iri spiritually vaikufunga kuti zvopera manje mwari wangu ndongova pomfera inzwa kamuzukuru inzwai vazukuru inzwai uyu mpana ari kurira uyu anonzi Jamaster ari kurira ndochokwadi chai ndochokwadi chisina mubvunzo anditi ukaona munhu achitoti Jamaster asi kurira munhu iyeyeka andova enemy of progress chaichi tinawo maenemies of progress hatinavo hatina zvatingavaite uyu mpana ari kurira right chiteerera kana unga usati wasubscribe panapa pamusha wenyu chivandudza musha nekuisa subscribe baya pakati subscribe also baya notification bell kuti pega patinouploada tumavideo you'll be notified handiti thanks very much for your support vazukuru vasekuru sainti right inzwaika vazukuru vangu teerera unditeereresi ndino vanhu 3 vakaendosa music yaJamaster macelebrities andoda ndingotaura right wekutanga ndokunga akaendosa from day 1 ndiPassion Java Passion Java akagara atoti aiwa inini mupe mari yake neniwo ndichamupawo yani ndomupawo yangu yandoda kumupa handiti because competition ine $1,000 kubva kuNash handiti kuNash TV so hanzi anenge ane maviews akawanda ndokunga murizwa nyaya yachona achapiwa $1,000 handiti so pacompetition imwe chete iyoyo kazvairi competition tazoona vanhu vasapotawo vamwe vauya kusanganisira Japraiser tazomuona vachiitawo kavidheo achinakirwa nengomarani raJamaster mupanho wechidiki tazongoonawo futi chikomana Soldier Love changozobudikira chakachena zvisingaite chiwa chatongobata foni chikabva chatoti halo mwari kuroti anogonawo futi zvakare ari kudi ari kusapota kwete kuti anogona ari kutosapota mupanho wechidiki ari kurira handiti zvinova zvinhu zvakanaka inzwai kamazukuru why I'm doing this video today. I've discovered kuti maartist kana macelebrity mazhinji akabvunzwa pamainterview avanoita kuti zoni saka iwo unoteerera music ipi yani unomunzwa achitaura music yekuAmerica kana kuti kuSouth Africa unotoshawa kutoti saka muno medu muZimbabwe hatina here maartist ari kugonawo ari kutiita kuti tinge tiri tinonakidzwa vazukuru tinofanira kuti tinge tiri tinosapotana tinosapota music onai our own legend superstar wedu the late Oliver Mtukudzi akasvika paakatoti aiwa inini ndinoteerera Toki handiti Toki ndiye wandinodiwa ndinoteerera zvisinawo kuipa zvakanaka kuti especially maartist ari kumusoro ange ari anosapotawo maartist echidiki handiti sengosapota kwatakaitawo Japraiser akapaka donhodzo shuwa munhu wese akatamba donhodzo handiti so ngatingorambe tisapotana semaZimbabwe kwete kuti unoita number 1 yekunosapota kunyika dzevamwe imo medu tine vapanhu vari kuda kusapoti yedu handiti so ndochandangotiwo ndiuye nacho kuti aiwa tisaitirane godo semaZimbabwe asi ngatisapotanei ngatitsigiranei pazvatinenge tichiita noti kuti munhu unodarika unotenga matomatoes kumusika wekumwe ivo maiva unogara navo vachitengesa matomatoes pamba penyu let's support one another ndiri niwo sekuru venyu ndangotiwo nditaure ndichiti much love